Tiri panapa kuHigh Glen paworkshop. Saka pari kunzi pane munhu murume akarara nemudzimai wemunhu ende atorwa nana madzibaba. Saka nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti kuri kunzi nhengo yake yarasika. Saka apa vari kuramba kumubuditsa vana madzibaba vataura kuti kwanzi haapo. Saka tiri panapa paHigh Glen. Tangomirira kuti nyaya chinzwa zvakamira sei. Nyaya yaitika kuHigh Glen. And Dandiriko, I was meeting my friend Kunda Ishtima. And what really happened was that we got to be told by the people that work in this workshop that we are seeing in picture. And Madzibaba varikunzi vasvika vachichema kuti nhengo yangu hapasisina nekuti vakarara nemukadzi wemunhu. Right. Vachichema kudaro varatidza vanhu vanga vari ipapo vakurura hembe dzavo vakaratidza vanhu vanga vari ipapo. There were just a few. And then vanhu ava ndobva vazototanga kuda kutoti madzibaba vanga vabatsirwa. But unfortunately vana madzibaba vane imba yavanogara ipapo inside this workshop. Vaona kuti mumwe wedu afumurwa ndobva vadi vakabva vati no, nyaya iyi hatidi kuti ipublishwe zvakadai so, ndobva vamuvharira mumba imomo. So patasvika isusu tida kuedza kuti tinzwe kuti nyaya iri kufamba sei, vabva vatiti hapana nyaya yakaitika iyo, munhu angonetsana nemukadzi wake but atobuda atoenda hapo panapo. Saka one of the lady who was an eyewitness in this issue azoramba kutaura hake on camera, but she spoke and I recorded her achitaura izvi. Murume ndakagadzira mukadzi akanorara nemukadzi arara nemukadzi chinhu chakabva chadisapira. Mukadzi ndakagadzirwa mukadzi wacho nangatidza anga aripo wani aripo mabhazi vachiona ari mukadzi vasingabudisa mapatinas avo. Saka obviously zvifani kana kuti vasangana navagadzira nezvazvanomisa zvazvabhetsaya zvipere complicated challenge. ndasvika pane vanhu saka vanhu ava vazoratidzwa kuti nhasi vangati vanzi hapana munhu vangati vanzi vanhu vachina vatobuda kudhara ati achibvunza vanhu vanga vari pangati vanzi vanhu vari. So zviri kuitika ndezvekuti inyaya yechi2 yandanzwa yamadzibaba, but nyaya dziri kuitika ndedzekuti vana madzibaba vari kunzi vari kurara nevakadzi vevanhu. Zviri kumbofamba sei vana madzibaba? Muri kuzvifambisa sei kumakirava kwenyu? Nai. But vana madzibaba vandasvika variko manditadzira zvisingaiti nekuti mavharira chivi. Dai machiexposa chakwanisa kuti chibatsire mumwe wenyu mangwana anozozvirega, or vamwe wenyu mangwana vakazozviita. But anyway, thank you so much for watching. Tell me what you think about this whole issue yamadzibaba vaenda nhengo nekuda kwokurara nemumwe munhu. Nazimba.